Fadzai mairi azouya akataura kuti aiwa vakomana vese vamuona nyangwe vachinzi mayouths eZANU-PF azouya akanyatsobudisa chokwadi kuti vakomana vaiva hapana kana zvavanomboda ZANU-PF havaidi, but the main reason yavari kujoinera ZANU-PF inhau yekuti vari kuda kungoluta. Fadzai mairi azouya akanyatsobudisa chokwadi abva anyatsokuenda pakowe yenyaya yose. Sanopinda mashoko ataura noti bva wasubscribe like utina on the bell icon. Noti chipinda paendo pake anonyora achiti uncomfortable truth, all those young guys and Bentley boys don't actually support ZANU. They just use it so that they can loot as much money as possible through dodgy tenders and monetizing their political connections. They make millions by infiltrating tender costs, then give scrubs to those who do the dirty work, then have to get sunbent at their boring rallies. To keep the ring going, they generously grease the plans of those at the top. We need new leaders. Anobva aposta picture sera muri kuona iroro no picture raanoposta tichiona Idi Mnangagwa aiwa achifudziwa na Wikino Chivhayo akatakura ngoro ine mari, ndo zvaruya pana panyora achiti ndakachibata kuti dzvi. Sano zvatikuona mashoko ari kuitaurwa pana pana Fadzai Mairi achiti aiwa vakomana muona vari kuZANU-PF havatombodi kana kusapota ZANU-PF, but nyaya yavo inyaya nhau yongotora matenders obva watongoluta mari. Ame zvipotudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pemashoko anoitaurwa naFadzai Mairi. Pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu. Musangana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.